tese kuti tenzi vatizarurira gore rino muno hamusati madzidzirwa kutodzidza kwamari kuchiitwa nemekuti tenzi vatanga vapinda muno kuzozodza nzvimbo ino. Saka tiri kumbiro tese timboisa maoko mudenga chipo chekumbotenda tenzi zvovatiitira izvi handei makorokoto kumhuri yemurehwa kuti izvi zvaitika tese tichiona kubata kwakadai kwakanaka. Ndo ndima yatiri kufamba nayo, ndima inotaurwa kana kuhurumende kuchifa kuti president andovari kuti nyika inonamatirwa nekuvakwa nevene vayo. Vapostori tiri kuinamatira toivaka tiri zvikoro. Mutumwa ndo ane vhesi yekuti vanhu vangu vari kurasika nekushaya zivo. Saka mambo ativhurira chikoro. Saka tenzi isu tiri kutenda, taakukumbirisa kuti vana vachadzidza pano vachiita zvinhu zvinooneka. Taakukumbira wisdom kuti vana vedu vasazongopinde munyika vobva vatoparara toshaya vacho vakadzidza. Mwezi wechando chimba huru yazimudzwa chimambo madzimambo ose aungana pa 7 Julai. Joani Marange mubhabhatidzi vanogonovita achiti muno muZimbabwe mune machongwe mairi, chongwe chena nechongwe dema. Machongwe aya acharisana asi chongwe dema richatunda ndiro richatonga Zimbabwe. Jerusarema riri kuvakwa vanona vanoti ichurawo harizi churawo ikarawa rekayanowa sandini miranzi vanodaidzira uyai tivake